zvakaoma mai. Kuti zvinoita vanhu so. Anozamenyi nangu ava upstairs. Kugwangwa nemazuva chirora. Vanopoda-poda nekudedeva. Kugwangwa nemazuva chirora. Havana kana sentira vakasenda. Apa munhu anenge ari mai vako vakakubereka vakakuendesa kuchikoro. Unotodza kana kurapisa mai vako. Zvino kati mai nangu ari kutsedza handiti. Musana ndori kunyandirwadza nechepakati apa nekupera simba mwiri wese. Zvakaoma. Koyo mama mambotaura navo here? Ndinombotaura navo asi kuti iyo uchitotaura navo izvezvi nefoni yako handitini mari. Zvakaoma. Kaindivafonere. Don't sip aloud. Hello? Hi, my dear. Hi, mama. Say? Hi, mama. What say? Did it right? Mama, kuno kwa kuna umira mushe kunoku. Kwa chi? Chi, gogova nemazuva vachirwara. Ofuchi kuti ndiende navo kuhospital. Ini ndiye ndisina mari, saka hazvina umira mushe kunoku. Ende zvamai asikana. Ingavane ndiri kubhadhara plani yaiye Save Life Medical Aid. Inonzi treater senevakuru. Vane medical aid ya Save Life? Vane medical aid. Ndirikuto ibhadhara ndiri this side. Handina zvandiri kuziva inamini utaurai navo. Hello. Makadiiko mai? Ndiri pangu akadiwa. Ko miviri? Ndiri kudzimbwa ini. Ko ingawani mune medical aid? Omo, iye hanzi chi Save Life. Ye Save Life Medical Aid ya. Chitese nevakuru. Saka chingodiwa kungoenda chete. Mari inenge yakatobhadharwa kudhara. Handina kumbozviziva ndanchiti pamwe masecret zvenhai unotaura ka. Aiyewa mai. Rega ndimutaurirezve. Uraiti. Waita basa. Konai mbuya zvamuchafa shomine mine medical aid yetichese nevakuru. Handina kuzviziva ndanditoti pamazvitaura. Saka ndogadzirira hangu zvetende. Gadzirira hako tende. Saka rega ndiende kumba kaLorraine. Kuva kutoenda? Ndasiya gogo vari kumba futi. Ndachiti pamwe maybe uchangomira kandiende navo tende tese kuzi nda kutoendawo BMC. Aiwa, ndokuona. Handiti. Musada zvakanaka gogo. Mwana. Alright. Hello mama. Kuri sei ku UK? Kunongoirai zvako. Mama. Ndabambokana Lorraine namperekedza nhasi kubva kuchikoro. Ambuya vako vari kurwara. Vari pa medical aid, Save Life Medical Aid. Hamina planning yese inonzi chese nevakuru plan yevanhu vakuru. Apa ndasiya gogo kumbanga. Mibva nogona kuzorwarawo mama. Mufanira kuti vaitisawo ipapo. Mama. Apa futi zvakanaka hanzvinhu zvinobhadharika futi mi ikoko. Mezo tanonyeba ka but watofonera ku UK kwacho zvakataura lina nonyeba ndozviziva. Chokwadi hanzi nete mutobhadhira muri ikoko gogo utorapiwa kana wakurwara. Mama motoita. Ndikanzi mubvunza Lorraine tutanga session zvachona handiti. Alright mama. Alright. Hey, I'm a bukubo mama. Bye bye.